Hello Zimbabwe, my name is Chipo Mchegwa. Welcome to Lifestyles. I'm a musician and I'm a proud mother. I stay in Norton and most of you munondiziva pa stage ndinu Okay, most of you munondiziva ne song yokuti moyo wangu noera. So today I want to talk about myself, my life, kuti munyatsoziva kuti ndiani Chipo Mchegwa. Kukuda kwandaita moyo wangu wandakpa, ndakupira undifadza kwete kundishungurudza. Mfaro wangu zvose zvangu ndiwe uchandipa, wazvipira here chave wangu here. Studios kwane kupinda wheelchair ndo zvimwe zvinhu zvinotinetsa. Machallenges ndo machallenges andosangana nawo kana kuti mamwe stages wheelchair haikwire pa stage, so you find kuti unenge wakutoimbira uri pasi, of which unenge uchida kuenda pamusoro kuti vanhu vese vakuone. So yeah, ndo machallenges andosangana nawo. I've always wanted to be known, to be a celebrity. So I think zvinhu zviri kundifadza, like ndikabuda gate pandenge ndichienda kumashops, vanhu vanenge vachingoti yes Chipo tombirawo maselfie. Even mutown chaimo ndotounganirwa nevanhu, tombirawo maselfie, chimbotimbirawo chichi. So zvinhu zviri kundifadza and I'm loving the new me. Yeah. Ndinomuka makuseni, ndogeza mwana, ndogeza inini, ndompa porridge. So zvakawanda zvacho pamwana ndinomuitira. Then kana ndichida kubuda
ndinobuda ndoenda kustudio, ndinotiya kuzotorwa panapa, ndoenda kustudio, ndoswera tichirekodha, then ndozodzoka manheru. Tine band, tinotoenda, maybe tine show Saturday, tinorihesa maybe ka1 per week, cause zvakawanda zvacho tinenge taakuzviziva, so tinongorihesa ka1 per week, then toenda kushow yedu kana iri weekend. So kana ndichiziva kuti nhasi ndiri kubuda naMakuseni, ndotofanira kutomukira, then panapawo ndine vanhu vanondibatsirawo. Kana ndichimukira ndinongosiya ndapa ma-instructions kumwana kuti mosiya muchimudai, then ndoenda kwandiri kuenda. Kana ndichiendawo late ndongosiya ndaitira mwana wangu zvese zvaaroda kuitirwa, then ndopandaenda. Unoyera moyo wangu. Wanditenderedza njere iwe mudiwa wayo ndakanyura murudo ndakapera pauri kuyo chembere twati chini ande kwatete so ndiri padaniko ndakaita IT. Handina hangu kuzoipedza yese because of ndandisina maths, but ndinotozivawo zvimwe zvemacomputers, so besides the music part, I'm into IT. Inini ndichikura mama vangu munhu aida zvekuimbawo, so I think mama vangu ndo vakandi-inspire kuti ndifarire zvekuimba, ndide zvekuimba. Munhu aiimba havanavo kuzorekodha, but she was a musician as well, so ndongoti mama vangu ndo vakandi-inspire. Inini chinhu chakandifadza mulife yangu the day randakaita mwana, day randakanzi ndaamai. Chinhu chakandifadza, chinhu chandasingafungirewo kumulife yangu kuti ndichazonziwo mama nemwana. So I think zvinhu zvinofadza mulife kuve nemwana wako. Ndiri free spirit. Ndiri munhu anongofara, anogara achismaila, and but ndikatsamwiswawo I think ndinokurumidza kuchema. Ndine hasha futi, ndiri short tempered. Kumafriends angu vanhu vakutondiziva kuti chipo anofarira zvakati, chipo haadi kunzi zvakati. Handidi kudzikisirwa kana kuti chipo uko hatisi kukwanisa kuenda newe because uri pauche kunozotinetsa, or kudedzwa wedre kuti chirema, iwedre ndisingafarire kunzwa iroro. So I think my friends angu vanhu vakuziva kuti chipo anoda zvakati. Ini ndofarira kuona mamovies, ndofarira mamovies. So kana ndiri kumba ndoswera ndiri pamamovie ndichiona TV, ndichiona mamovie, or tichinetsana naReborn. So ndozvandoita kana ndiri free, ndiri pamba. Ndofarira kudya sadza nebeans or sadza nederere. But then tikazoendawo out, ndofarira chicken and chips. Ndozvinhu zvandofarira kudya. I think I would like to work with Jah Praiser, Amara Brown, then Selma Mtukudzi. Ndo ma-artists vandinotarisawo, vandinofarira. Inini my wish, ndinoda kuti music yangu in the next maybe 5 years ndenge ndakuzikanwawo kwese, even internationally. So ndo wish yangu, and then ndinongoshuvirawo kuve neimba yangu, mota yangu. Ndoshuvirawo kuenda outside the country ndichinoperformawo kana kunana UK, America, Australia, ndichiratidza vanhu chipo changu.
ndinoda kuwanzonyora song ndarara vanhu vese vazi ndakunyatso pay attention kuti ndinyatsonyora song iri right. So ndowanzonyora music yangu ndakunorara zviya ndotypa pafoni pangu. So kana wamunhu anozivikanwa nevanhu vakawanda unofanira kuavoida zvimwe zvinhu zvawaita kudhara usati wakuzivikanwa. So inini ndakuavoida maybe kuenda mamwe maplaces like emafaro aya ndinoavoida kuenda maplaces akadaro. And ndofanira make sure kuti pese pandabuda even ndaenda kumashops ndakagesawo ndakaluka nice, because unogona kusangana nemunhu anenge achingokuti ndoda selfie apo iwa unogeza unodi. So kana wamunhu anozivikanwa nevanhu unofanira kugara uchiluka nice and avoid kungowanikwa kumaplaces asiri right. Unotorwa mapicture zvofambiswa apa maybe wangoendawo zviri innocent. Yeah. So ndiri munhu akangokura achifarira music yana chioniso maraire. So music yavo yaindinakidza. So ndakabva ndangofarirawo instrument inonzi mbira. So ndandine friend yangu ainzi Diana aita zvekuimbawo and airidza mbira. So ndakabva ndangomukumbira kuti ndidzidzisewo kuridza mbira. So ndiri munhu anoda kutraya zvinhu even ndisina maoko, even zvinenge zvichinzi zvacho handizvikwanise ndinoda kuzvitraya. So ndakabva ndamaapproach ndikati ndokumbira kubatsirwa kuridza mbira. So ndiye akandibatsira kuridza mbira, akandidzidzisa kubvira ipapo achindidzidzisa. So akazofa zvake. So now handisati ndakunyatsogona ndinoridza ndichiri kuita malessons embira. Gitare ndakamboda kutraya but ndakaona kuti ndirikwanisi. And maybe hosho ndiri kuchikoro ndaenda ndiri mupercussion band ndaitoridza hosho. Ndinongoda kutenda Norton for vanoonawo zvandiri kuita. And so last year I was nominated ku PWD, People Living with Disabilities, vane zvavari kuita mu Norton. And I was nominated as well ku Arts Personality of the Year. So to my surprise ndakabva ndawina Arts Personality of the Year. Ndanditoro pamanominees patori nana Mbeu, Anani, and ndiri ndakaiskupa. So zvinhu zvinofadza kuti vanhu vari kutambirawo basa randiri kuita. COVID yaka-affecta maartist akawanda, even inini. So inini hapana like zvimwe zvandiri kuita, ndinongotarisira kumusic. So ndokwandinowanawo mari yekuti ndichengete mwana. So COVID yakatikanganisira zisingaite, tatisaite mashows, tatakangogara kumba. Usadaro zviri. Tatakangogara kumba tisingaite mashows. Ini ndonzi Ruth Dzimano Muchegwa. Ndogarawo kuNorton. Ndogarawo naChipo Muchegwa. Ndakagara naChipo aine 8 years. Chipo uyu mwana wanjadzi yemurume wangu. Tete vakashaya aine 8 years. From there ndinda kugara naye achibva kuchikoro boarding kwaaive kuJairos Jiri achiuya. Tobva tatova nebhondi naChipo. Kusvika azoendawo kudaniko kwaakanoitopedzisira aita IT yake. Achigara tese. Akazopindawo mune zvemusic kuchikoreko kwaaiimba. Even kuchechi aiimba kupresent worship aiimba, vanhu vachitokomenda kuti voice rako rakanaka. Isu tobva tamukurudzirawo kuti aiwa
chipo chautori nacho sesita rake. Panenge patadza mumwe anongoti indogona kuti chipo izvi hazviite izvi, kana kuti anoti agogo mutauro wemazuva apa mawanza ndokugara kwatoita ndotoziva kuti wazveshuwa apa ndapfurikidza hazvina kumufadza. Ininiwo zvisina kundifadza unokuti chipo hazvina kundifadza. Ndaifunga kuti hazvinyatsobudirira nekuda kwedisability, asi ndakazoya inayo, asi ndakazoona kuti nekuda kwamaneja wake ndoona kuti ari kunge ari achimubatsira marekodhingi zvakafamba zviri nyore, nekuti ane achimutora kufamba bva kwaita easy, nekuti ndokwataitya pakufamba. Takutorispekta kuti titori naselebhu mumba nai vedu we. Takukwanisawo takutoonekwawo muzvivhitivhiti, pakufamba unokutonzwa mafanzi ake chipo anofarira zvekuimba izvozvi anozvifarira, uye zvekusangana nevamwe achivakurudza hanyari kubuda pachena. Kune vamwe vane disability vanozvivanza, asi iye hanyari zvekuti vazhinji vamwe vanotoya kuinbox kwangu vachiti tipewo nhamba tikwanisa here kutaura nachipo vanenge vane disability vaye, because ndokundikana pane dzimwe nguva agondibatsira kuti akakunda sei kusangana nevanhu mupublic, kuimba zvese asingazvivanzi. Saka zvinova zvinhu zvakanaka. Munhu uchizvarwa unozvarwa une chawakapfumbata, unozvarwa une munhu wese ane chipo chake chaanokwanisa kuita, chaanoita kudarika vamwe vese. So hazvina basa kuti uri disabled o wakaita sei, haufaniri kuzvidzikisira. Inini dai ndakazvidzikisira dai ndisiri pandiri right now, even ndiri disabled andichifamba neuche, asi ndinotoona kuti zvandiri kuda kuita ndazviita. So hatifaniri kuzvidzikisira kuti just because ndakaita so. Pafood panonyafarirawo izvo zvemalight food izvi zvamaraisi, mapotatoes, chicken, zvasingafarirewo kudya zvimwe zvacho zvakaita sana manhanga hamafariri. Vandaitoti otodya nekuti baby anofanira kutodya zvinhu zvinovaka, idya kuitira mwana aone uchidya, asi zvizhinji haasi selective zvakanyanya. Pane chinhu chandangotendawo kuti NBS vakamupa wheelchair yeelectric zvanyore, akuenda kwamashops ega. Dzimwe nguva aishaya munhu, pane pasina munhu pamba, aine zvada kunotenga, ada kunoenda kushamwari yake, zvine zvaakukwanisa kuzvifambira. Saka zviri nyore, disability yeye haizotoonekwi, because kazhinji kacho anenge akuenda kwaanoda panguva yaanoda. Saka NBS vakaita zvavo, varambe vakadaro, vasagume pana chipo. Makumbe Production. Hello, Chipo, you light a fire in my heart. Nifuna muwe, baby, nifuna muwe wetwa. Terry, I can feel my temperature rising. Ndikuchira kureko, auzondisiende kaha. Ndinokwanisa kubika zvinhu zvakaita sana raisi, muriwo, but sadza handizokwanisa kuribika kuzorimona kunoti netsei. Then kusuka, ndokwanisa kusuka, kuaina hembe dzemwana, kudzipeta, kudzirongedza, kuwachawo ndokwanisa. Ndokwanisa zvakatiwo
kugeza ndega, kuzvita makeup ndega, kukama musoro, zvese ndinoita. Kusochema handidi sasoshungurudza moyo wangu, ndive ruva rako, ndive chedza murima sazondirwadzisa.